Mai Ridgwa Murambiwa makapanyira mazai pamusoro pezvihari pamaradzano mumusha mangu zvinoratidza ushereketwa. Taurai mupindure pamberi pedaro ramamba kuti maimboita nezveipa. Ndonya yacho. Manje, ndinoga manga. Ndocha zonga manga. Ama mazinzo zonga manga pomero. Ya muruti chinazo. Ndakaenda kuchida moyo ndakamuko wangu waihwara. Ndipo ndakanasvika ndinafundira kuenda pachurch panga pakazara vanhu. Ndisvika pachurch panga pakazara vamwe sandatomboga zvikanzi amai masiya mwana azikuhaka. Ndakachoka ndasiya mwana wangu azikuhaka. Ndakatomboya naye kuchipatara kuno vakatora BP kuti mwana ane TB here. TB yakabva yashaika. Ndipo vakandipasa munamato kuti sende nemunamato. Munamato anageza 3 days. Ageza 3 days mwebva mai sati eva anataira pamharadzano. Zvino ndibva ndasvika pamba ndokupasa amai mwana iye. Ndozvandaiudzwa mwana wangu. Amai mwana wavageza mwana wazi wacho iwai. Pazoenda handina kuziva maitiro akaita. Kuti mwana uyo akazi naenda kwataira kuti kumharadzano asi ndakanzi kumharadzano. Kuti ndiziziva mwana kwaakazoenda handina kuziziva. Mwana uyo akadzoka pamwe chete naMaruvi. Iye haana kuziva kuti Maruvi wadzoka. Ndabva vangouya pamwe chete. Zvikanzi ambuya zvandaona zvisina mwana wenyu hazvina kundifadza. Ukaita sei zvikanzi? Ndazomuona mwana wenyu wakutaira mazaya ake asiurayira kumharadzano dzokumba kwangu. Inisori mwana chokwadi munamato ndindakauya nawo. Asi handina kuziva kuti mwana uyu asazoenda kunataira kusaidi kwako. Zvino hazvina mwana wangu hatisienda pabodzi. Ndinaona ndibvise. Ndakabva ndaenda naye uyu. Mukoma wangu waihwara serious kuti ndaitadzira kumusumutsa. Ndakati kuti muzukuru angu ndibatsire kusumutsa ambuya kwava. Vari kuramba kusumuka. Ndabva taiwa ambuya hatiendei. Ndabva ndasvika kuenda kutaurira pese. Uyu asiendewo ndisiendewo nedhaka rangu randaenda sei. Handionderesa. Ndabva tasiya kumba kwake kuti tayambuka rodhi. Tayambuka rodhi. Pakati nepakati apa ndepanga pane dzimba dzambuya ake uyu. Ndabva ndayambuka rodhi. Ndayambuka rodhi. Zvino parodhi apa pane chigoronga chakachirwa nechikatapira. Ndepandakati kuzvindienda kwataenda parodhi. Ayo sikizingudi taira mugoronga uyu. Tataira mugoronga inoyo. Uyo muzukuru tatepedzerana kuti aiwa muzukuru wakanganisa muzukuru. Wazoreta mbuya ndazokuru. Apasati papera mazuva mairi vechitatu akabva adzoka ababa mudika. Zvikanzi wakasiya waitei. Ndakutobvunza baba mudika akatayo isho baba mudika ndaitaura kuti asi izvo zvandaifundira kuti ndezvingaitika. Asi ndikukumbira kuregerera. Zvikanzi hazviite. Achitomboita chekucheka nebanga. Senda ndifonere nhimbi, ndifonere baba wangu vauye baba wangu vazinza nauye. Ndabva afonera baba wangu. Ndabva vandibvunza, ndakati mwana wangu sorry. Hapana angasifungira kuti zvinhu izvi zvingaitike zvokuti munamato wangu asina kuita mwana wangu haana kumbondiudza. Patizishamisika ndatoona mwana uyu wauya kuzonditaudza kuti ambuya ndezvaita mwana. Ava vakati takuziva tizoongorora kuti zvakazvikonzewa nei kana kuti ndezvemunamato chete here sazviongorora. Akati mwana wangu aita zvakanaka. Asi ndapedza mazuva cheiwayo tazoona tsamba yezuva yekuti vatosungwa ndateva kukoti. Ateva kukoti zvikanzi ndagara ndaye uyu rodhi ratinepindira ranepinda nakasenda kumombe pamwisa mvura ndepamba pangu pandarikasenda. Ini ndabva ndakuenda kwana bhuti kwakashedza kuti bhuti yemuno panopo vasisi wangu iye. Uyu waenda nemombe dzake ndisiendewo kudai. Ndipo akanditi ndabva achengwa ndabva akuona.
zikazi mbuya nikunofuti ausati ndakukuvova namzukuru penganyaya yako yakaenda wangu ndiendesa muzukuru kuti wewe ndenawo yati kudumira kuenda watonga ndakakanganisa kwapo wakunditukire zikazi ausati akukuvova ramba kwamira ipapo apo ndakabereka mwana kumusana ndepakatema shamu yake ndabva ndatendeuka mashure kudai kati kuzendeuka ndakabereka mwana kumusana ndabva ndatendeuka ndipo ndikapinda munzira ndetedza ndetora rodhi yekutaundiship uye akangoti azisvika pamba pacho pakarepamba pakazisiya mombe dzake asitera futi nenzira yekuti kati waita kuti andichungure aisazviziya ndabva ndamwe ndakadai neku takabva tasangana futi tasangana iyi nzirai pakatapo pane chimwe chimuti chakangoita kuti tisakuonana kudai ndepandakati uzvinapa pati kusangana kudai yazondituka kuti wewe handikuda kuona nenzira inochupete munhu mumwoyo wemunhu undanoita sei ndabva ndatikosaka apa ndisamirira nhau iyi kutongewa asada kukuona asi ndituka ingapere sei nhau iyi zeta ndiendo kumutemo vandibvunza vatibvunza kuti osaka nyaya yedu pasati yatongewa mbi yangu iyi asi ndituka tingafambidzane sei ndabva vabvunza kuti nzvimbo yepenyinyi nepake pakareba kuita sei takati mudhuze nemudhuze hapana parefu apa mugani yodhitetei tiri pamwe chete asi akagona kundituka vemutemo mapurisa akati zvino kuti tisitongabva hatisaigona nekuti inini zvatakuita ende kwasabhuku sabhuku ana abvunzwa kuti ndizvo here zvekuti uyu akatuka nami ndabva ndasumuka ndabva ndaenda ndakaona mwana wangu ndikati atiende kwasabhuku kwacho ndabva ndaenda kwasabhuku ndabva tasvika pai sabhuku akazoona uyu ndabva amubvunza kuti ndizvo here akati inini handina ndakavaona asi andakataura kuti haikoniunga nenzira iyi kana nyaya isati yatongewa akati kodazvizvo zvaakataura kudai kuti nzira iyi musapinde napo nechikonzero chekuti nyaya isati yatongewa kondingamupire mhozo uzonditukana ema ndangomiriwo zvakadaro baba ndokunyaya ndouira kwainenge yakaita ndizvere zvitora weti uri kuramba kwai pandiri kuramba ndepekuti mai vana vatuka ndobvira ndavatuka ende nyaya yavari kutaura yekuti vakabva vakanokanda mutireni havana kukanda mutireni pavakatakura zvinhu izvi indakanoti vanonorasira mumisha yavo asi vakanotakura zvinhu izvi vakanoisa futi pane imwe rodhi yakaita mharadzano inopinda pamusha pababa vangu ini ndo zvinhu zvakazondikachamadza kuti saka zvinhu izvi zvichiri zvoga here kana kuti zvine chinaro kuti musha wababa wangu musha wangu ini ende ndiripo pamba ipapo ndiri ndoga nemhuri yangu saka chiitiko ichi kumashure kwazvo tine kaviri ndichishayikirwa nevana zvandisiri kunzwisisa saka kana ndichiramba ndichiona mashure akaita seawa hamene kuti munoona kuti ndinofungi zvese zvekuti ndakavatuka izvi zvava zvekutsvaka kuwedzera kutsvaka kwekupotera nekwese kupolisi kwavakaenda ndinobvira ndavatuka asi kuti vasashandisa rodhi ndakangoudza kuti mirai kushandisa rodhi nekuti zvinhu izvi zvikaramba zvichiitika nhasi uno ndine mukadzi akazvitakura pamba haachakwanisa kuti ashandise rodhi ndane vana vaviri vakateerana vachifa handisi kuziva kuti vari kufanei ndoramba ndichiona zvinhu zvakadai so handikwanisi kuramba ndichizvisekerera zvinhu zvakadaro amai vakati takakumbira ruregero pazvikaitika pakutanga hongu ruregero vakakumbira pekutanga chakazoita kuti ndikwanise kufonera baba ndechekuti ndakazonowana zvinhu izvi zvaiswa pamusha wana baba futi pamharadzano pamusha waunoenda pamusha wababa ndo zvakazoita kuti ndikwanise kufonera baba mushure monge wangu kumbira ruregero pekutanga patakazvowana ndokubva ndanotora sabhuku wavo baba vakanditi enda nefoni pana sabhuku wacho nditaure naye ndobva ndaenda nefoni pana sabhuku ndikavati kuti titange taenda munoona chiitiko ichi pazviri izvezvi muone kuti zviri pai tisati taenda kunovatora uye padhuza vakomana vauya nambuya
mukwana chete kugara pabenchi. Pasea. Vanoni ndo hapa. Makambozvizwa here zvinhu. Makambozvizwa here. Ndo maita so. Hatina kutora matavi pamusoro. Kana tikatadza kuti titori nawo ndeyekuti uyo wakakanganisira. Hatina kuzogona kugara naye matare. Akuri achitikudzana nauyo zvaenzaenda kuna baba wacho. Sitira kunza kuna baba wacho zvikadzi baba vakatoita kumatare. Satagara dare. Saka tipateka kuzitaza kuti kuchasagara dare apachisina nyaenda kwa Makara nguva yakadii muri pamwe chete nevana? Bangu yatakagara nawo yatakagara. Yakakuita sese 1 week. Magara nguva yakadii kugarisana kwenyu? Magara nguva yakadii yevana? Pane makore. Uye haana kutobereka pakareba? Akaberekwa ipapo. Zvandiri kuzozva kuti magara nguva yakadii? Magara kugara kwenyu kwese makagara muri pamwe chete? Zvamubhuya? Saka muri kuti chii? Ninyaya yamai venyu? Right, iwewe shamari makamhangara ndimanje Ongo. mutemo une maonero amutakasiyana nemaonero amunoita aya domestic issues amuinawa zvinhu zvokugarisana zvamakaita zvamaifanira kuti maybe kudai makaonana kumba ikoko makagara pasi makakumbirana regero zvamakaita kana vaida kubhadhawa kuti ndaona zvamaita maita aiwa mbuya ndibatirei huku kudaidza kuti matadza mandiri. So nyaya yakadai mutemo mukapfuma munhu uroyi munobhadhara. Mambo ane simba panapa rekupa a protection order, but iyi nyaya yenyu muri vagarisano zvamakaita dzamukona kupa protection order because pamba penyu pachaita problem. Imi muhamati vasvike pamusha penyu but muri vamanidzana. Zviri nani kuti muende munogara pasi mutaurirane zvakanaka zvamunotarisira because ndiri kuona vari mumakurusei vari papa nemi muri vanhu vakuru vemusha. So hapana chingatadza kuti mugarisane pasi mutaurirane because kupfumana uroyi chako chako hakubvumi. Yes baba ida kuti kudi Sorry, changamsha. taurai. Ini ndini Chipomwe Pfumai, baba vaMalvin. Ndida kuti taurei ndepekuti kumutuma kuenda kwaSabhuku vaida kuratidza kuti Sabhuku agone kutaura nemunhu wake sekuziva kwandoita magariro ataita pamusha paipa. I think takasvika panzvimbo in 1972 ava vachizouyawo tingangoti paukama zvekutodaro. Asi chakandikatyamadza ndechekuti ndataura naSabhuku vari munhu ndichifunga sekuti Sabhuku vachakwanisa kutaura nemwana wavo ndisati ndauya kuno kwaMambo kuti zvinhu zvakadai munozvionawo sei, nokuti ndisati ndambosanganawo nezvinhu zvakadai. Tinongosangana nematambudziko mumhuri. Saka kana zvinhu zvakadai zvichiitika munotiwo kudii saSabhuku? Yanga iri nzira yekuti dzimwe nguva tionesane kuti tingagarisana sei kana tichisangana nezvinhu zvakadai. Ende ndikatarisa nenguva yazvakaitika kuma 9:10 dzeusiku ini ndakashaya chinamato pakati pazvo. Ndo zvakazoita kuti iwe enda kwaMambo timbonzwa kuti nyaya dzakadai idzi tingabatsirika sei kana tichisangana nezvinhu zvakadai. Ndatenda. Okay, Sabhuku vari kuti makaenzwa nyaya? Ndakaenzwa ndakatouya tikazvireana naMalvin kuti
munoona chiitiko chatika mumba mangu Mwagadzira chi. ndikasvika pasipoti ndikabvunza amai guru kuti chii chiri kuitika, vakati hongu ndakaita izvi. Havasi kuramba kana manje havasi kuramba. Zvakadaro. Muna mato wangu ndivatezva zvavari kutaura. Havana zvavari kuramba asi makazviite chii? Zvakadaro ini ndaifungidza kuti amai guru pataonesa nazvinhu izvi vachauya kumbauti baba ndiki todii nezvinhu izvi, mungandibatsire sei? But amai guru havana kukwanisa kana kuuya kana kutaura neni. Vakazotaura neni vachitiabva kupolisi. Vaine mwana wavo mukomana wangu. Alright. Mutemo hautendere zvinhu izvozvo zvandikutaura ipapo. Kana ndikakuverengere zvinokutaura kuti mutemo wangu haubvumiri kuita izvozvo. Ende kunanga munhu uroyi itori mhosva. Zvamakaita muchiti muroyi itori mhosva. So sabhuku aifanira kugaisa nyaya yekumusha. Nyaya yakadai inobhadharisa imimi mananga vanhu uroyi zvainoita. So haina eni verdict yainopa kunyaya yemutemo chitarisa mutemo unless kana makaprova kuti shuwa vakaroya. Zvino kana makaprova hamene kuti makafamba mukaenda kuti kana makaprova tingata kutoda n'anga yacho yeuye kuti itaure kuti ndakaona shuwa vachiita zvakati hama yazvo ende vane zvakati zvavanoita zviri pavari ndozvinozvitaura mutemo. Saka proof yeruzivo hamuioni. Saka anyway tazvinzwa amai vari kuratidza kuti ivo vari kutotyawo imimi. Saka kubva panapa nhasi imi amai ava machi makagara padhuze tere. Kata mutemo hakuna mutemo unotaura kuti ava vasasvike pamusha penyu kana musasvike pamusha pavo. Imuri vavakidzani. Imamuda kuti zviitwe sei? Chitiko chachamirira chakaita. Ndakubvunza imamuda kuti zviitwe sei? Ini ndokuramba isangane matambudziko aya. Ndicharamba isangane matambudziko aya kusvika rini ndozvitambira here inini kuramba isangane dambudziko handii ndichiona kuti ndikuona kuti ndakutopinde kufungidzira kuti riri kubva. Saka imimi mune chokwadi chekuti zvaitwa naamai. Handu chokwadi nokuti hapana chimwe zvinhu ina asati ndamboona chiitiko chakadaro. Hatina mutemo wakadaro. I'm sorry. Taura iti. Kanzinyarare ndiri kunzwisisa zvokutaura ishe zvamuri kutaura naika. Inini sababa I think ndini muridzi wemusha. Paanogara ndini ndakatomupa semwana naika. So mukugarisana ndofunga akaberekwa hatatokura mukomana. Izvi zvakaitika ini zvakatondikatyamadzawo. Kuuya kumatare kwamambo ndofunga ndakaremerwa nokuti ndakatitaure nasabhuku naika ndikatadza kuona chiedza. Ini handina kunanga uroyi. Ndakada kuti ndiratidzwe kuti ko izvi zvinorevei nokuti mukukura kwangu kwese handinombosangana nezvinhu zvakadai. Ndaida kuti utsanangurirwe kuti ko kana chiri chinamato pakati peusiku shuwa here ko idzo mharadzano. Ini handisi masabhuku mumwe chete nemurishi. Sabhuku wangu ndio wanondidza. Ava sabhuku wavo ndimurandiro. Hatisi kugara muna sabhuku mumwe chete. Alright, ndakunzwa zvamutaura. Right, kune vari mukati mumaruzha nyaya kutaura vaida. Right, chimbotaura kuti ndizvo zvandikufunga kuti zvingaitwe sei pakati paamai ava nemurume. Anengada kutaura. Vane zvokutaura ngosimudza ruoko. Taura isa. Masore mangu. Ndichadangoziva kana vana baba vari kuti vakaona chiitiko pamusha pavo pamararara. Kuti vazosvika kuti vazive kuti ava amai ava ndivari kumaakari. Pane pavakambofamba here naiva amai vacho vachitsanangurwa ivo kuti vaende kubhusikana zvikuitika pamusha apa zvingange zvikozwa naamai avo. Asi kana pasina kufambwa ipapo pasina kuyazocheka. Ndosaka sazoita kuti vaiva vadare.
saka ivo vave vane chokwadi chokuziva zviwa amai ava nezvavari kuita. Pane mumwe here besides ava varidzi venyaya, kune vamwe here vane zvekutaura? Alright, hapasina. Manzwa panambotaura pakutanga paya ndisiti ukananga munhu urori padiwa proof yemunhu wamakaendera kuti akanobata kuti ndomuro. Ani manzwa panataura. Right, munaye. Ndinoona sekuti nyaya yatakauya nayo mudarika ndiye zvinhu zvatakaona kuti zvinorevei. Izvo ndazvinzwa. Kana zviri zvakadaro zvamutaura zvazvo ndiri kuzvinzwa stereki. Ndipandi kuti panapa ava amai havasi kuramba kuti ndakazviita, vari kutenda ndakazviita, but ndaiitira izvi ndezvavari kutaura. Of which nyaya ingataurwa panapa ndeyekuti chete amai kana musita zvinhu zvenyu havaifanira kuitira padhuze pemusho vamwe vanhu. Mushe wangu ipapo ndikukanzwisisa siti dzimwe dzenguva kuti ufambire munhu kumudzin'anga kana kumaprofita unge wagutsikana kuti ndiye wakunotsvaga umbo. Isu hatina kunge tasangana nekuti ndiwo vari kuita zviri kutivhiringa munhu, asi izvi zvakaitika izvi takabata shuwa kuti ndiwo physically. Saka zvakadaro kuti nditi ndiuende kun'anga kana muprofita zvinhu zvandisina kumbobvunza vandabvunza mwana wenyu ndati wanga uda kuti zviitwe sei. Alright, inini maonero angu ndekuti zvinhu zvakadai kana tichinge tiri vagarisana kudai titsvage mamwe maitiro ari nani kana uchizviitira pamusha pako kana musango musiri musha memumwe munhu. Ndoona sezvakakosha pane kunoitira musha memumwe munhu. Ndiwo ndataura pana especially alright anyway. Ndiwo ndataura pana ndiri kuti probably mistake yakadaita ndeiitira padhuze pemusha penyu kana kuti vaitire munzira yamaiona imimi. Nenguva yavakafamba yacho imi maiona kuti nguva yakati, so vanga vakatohwanda vachiita zvinhu izvozvo. Izvo zviri kureva. But ndiri kuti nyaya iyoyi inyaya yaifanira kuedza zvakasapo. Haisi nyaya yes imi mune zvamuina zvichiita pamusha menyu, ivo vane zvavo zvichiita pamusha mavo. So nzira dzekutsvaga nadzo dzakati siyanei, but hamufanira kutsvaga zvinhu zvinonobata umwe munhu nezvofanira kuitika chete. Asi ivo havasi kuramba zvisavari kugona. Saka izvozvi ndiri kuti inini sabo ava nava vari kudzokera kumusha kwenyu kwavanogara mazuva ese. Handidi kunzwa kuti vatukanzana kana kuti varovana. Nyaya yavo panapa iyi yekunangana urori haisi nyaya inotongeka zvirisimba, inyaya inorema zvokuti kana tamuitonga. Saka inini izvozvi zvanhasi kutanga kuya kudaro kwavaita apa ndiri kuti ngavadzoke vanogarisana nenzira yavaigara nayo kudaro. Mandinzwa vambuya, handidi kuti mukaona uyo akakutuka naye mukomana wavo munodzoka kuno, iwo mukomana wakatukwa naambuya avo unodzoka kuno. Kunzwisana? Aiwa, apa hapaisina nyaya tinoenda mangwana tataura nyaya dzimwe dzakatoreba. Iyo nyaya yakai kutaura nyaya yekuti makanongedzana uroyi ndiye makaona ava chiita ndiyati kutaura. Saka nyaya yekuti uno uroyi ndiyati kutaura kana kuti hazvikodzere kudaro vanhu vakagarisana. Ende uchatemane vatemo kupedzisira. Handidi kuti mutemane vatemo. Saka hatisi kuda nyaya iyi. Ndosaka tiri kuti panapa teitaunze panapa involving emotional, verbal, physical and economic abuse. This section also empowers traditional leaders to give protection order. Yes. Saka handidi kukunyorera tsamba inekuti ndakupa protection order kumusasvamuzana kusvika papa kumba kwenyu ipamunogara, nzira dziri padhuze ipamunogara, hamufanira kuita izvo. Aiwa ndikuimukana mambo masivu rights anodaro ndikuda kutsinhira hangu kuti kugarisana zvakanaka, asi ndadzidza chinhu chimwe chete, zvakakosha kumbopinda matarinya. Ndikasangana nezvakadai ndati muzive ndichatsvaga
kuburikidza nemi madzishe nana sabhukuti vanogona kuti shandiro nyaya dzakadai ndimi munosangana handina vandoziva ndichadzoka muno nenyaya yangu kana zvikaramba ndichisangana nezvinhu zvakadai ndichakumbira kuti mundinongedzerowo nemuzimaziro kune vanhu vehurumende vane matsamba ekuita mabasa aya ndichauya kuzokumbira ndatenda handisandinatsvaga vanhu vakadai onadiriwe bambuya zvamakaita zvikonzere kuti muite zvinokumba kwevanhu pakudhudza kwevanhu imakura zvinoitika kune vanhu munoziva vakatarisirwa muri chete vanokufunga kuti muri kugadzira zvinhu zvinokanganisa inini so hatitarisire zvinhu zvakadaro zvino zvichiitika muraini munopedzisira maita problem and problem yacho kupedzisira ndekurwisana kurwisana kuti hauzvinoo kunopererapo saka hatidi zvinhu zvakadaro so endai munogara zvakanaka nevanhu imi mavakomana imi nana baba vacho handidi kuti muzovengana nemwanawo toda kuti kana maenda kumusha kwenyu mugare zvakanaka semagariro amaiita noti nyaya yekutukanzana kana kuti takaenda pamambo nyaya hazvina shaya basa hazvina kushaya basa kati mumutemo hatitenderwi kutonga nyaya dzinofungidzwa kuti ndedzeuroyi idzo pasina uroyi wacho umbowati wauya hatikwanisi kutonga nyaya yakadaro so tinopa protection order yekuti hafana kurohwa iye haafana kurohwa kana kutukwa handitanzwisana sabumwa zvinza ndatenda ndaitenda